Muri Zimbabwe, aiwa sangano reZimbabwe National Liberation War Veterans Association riri kufara, rinotaura chiti aiwa tiri kufara zvikuru nekudzingwa kwakaitwa vaChristopher Mutsvangwa. Aiwa muri Zimbabwe tiri kuona kuti vari kupembera vanhu veku Zimbabwe National Liberation Warfare vachiti aiwa kudzingwa kwakaitwa vaChristopher Mutsvangwa tasununguka, nekuti anga ari munhu angasingateereri zvichemo zvedu, angasingateereri kunzwa kwedu, munhu aizvikudza, munhu aizvitutumadza. Satapindira munyaya iyi ndokunzira ibva wasubscribe, wolike, wota on the bell icon, tombotsvana mabhitsa anokupa pano paZim News Live, nokuti nawo inoendera mberi chinzi sangano iro rinoti vaMutsvangwa vange vasingaite zvematongero enyika uye vave mutungamiri anopesanisa vanhu, uye vanonzi vaigara vachiramba zvikumbiro zvavo zvemisangano ine chekuita nemagariro avo. Saka ndokomuleni yataurwa navanhu achiti aiwa vaMutsvangwa vaipesanisa vanhu, angasiri mutungamiri aivaka asi vaipesanisa vanhu, vaikonzesa mapaku, uye akanga ari munhu angasingateereri zvikumbiro zvaitaurwa nevamwe kana vachida kutaura pamusoro pechigaro chavo. Aiwa muri Zimbabwe ndokonze nyaya yakaiswa nevanhu. Saka tinoona kuti pane munhu auya achitaura, anotaura mashoko ekuti tinoona vanonzi vaAndreas Ethan vaenda vachitaura vachiti aiwa vaChristopher Mutsvangwa sasachigaro webato, aiwa mashandiro avo anga akaipisisa. Tinoona kuti uyu ndisachigaro weZimbabwe National Liberation Warfare Association. Vane vachitaura vachipupura chiti aiwa mashandiro avaita vaMutsvangwa anga asiriyo. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu kuti unoti kudii pamusoro penyaya. Pine mucomment section medu amusangana kusubscribe, kulike, on the bell icon. Tomboshana mabhitsa anokupa pano paZim News Live.